Zviri kunzi Gilbert Nyamanindi weNyati Family akasungwa nezuro muJoburg CBD nemhosva yekukanganisa kupaka motokari. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Gilbert Nyamanindi uyo watinoziva tese semumwe wemudiwa wemhuri yenyekwaNyati Family nemudzimai wake Joyce Manyara anonzi akasungirwa chimwe chinhu chiri nyore sekupaka motokari panzvimbo isiri iyo. Gilbert and Joyce rose to fame, sharing their daily life and couple vibes on social media, going from rags to riches. They even tied the knot in a lavish wedding last December and splashed out on a fancy new car worth $28,000 earlier this year. Asi iko zvino pane kuti zvizvarwa zveZimbabwe zviri muSouth Africa zvibatsire hama yedu, vanhu vave kuburitsa mafoni vachirekodha mavhidhiyo ezviri kuitika vachibvunzana kuti kochiiko chiri muplastic reblack iro rakabatwa naGilbert. Vamwe vari kuti zvese izvi zvakonzerwa nenyaya yeNyati Family yekuda kukopa yepressure, kukopa vana taiti avo vari kuvacation kuCape Town. Kuwedzera padhirama iri, Nyati Family yakasangana nezvakawanda mazuva apfuura ayo. Mwedzi wapera muna July, Gilbert akapomerwa mhosva yekuhura nemumwe musikana anonzi Tresley Chikafu. Izvo zvakakonzera manyemwe makuru pamadandemutande nekutrenda for the wrong reasons. Zvisinei, tichidzokera panhau dzekusungwa kwake, tinovimba kuti Gilbert akachengeteka uye achabuda munguva pfupi iri kutevera. Ngatitumirei minamato kumhuri yekwaNyati panguva yakaoma iyi.